Hausi ukupisa poto ere, urikupisa poto uchita zvokumusuka. Yo, chibhoto nditarisira naiwe. Nditaza chii utedza kutarisawo ndiri. Ai nditarisire boto yesha. Yowe utange nemuoven naiwe. Unobengere ndotabasa kutarisira mapoto ako ine. Anti unongochizviwa kajiswa pa. Usatomboda undionerwa zvako. Kukasika sandra poto yesati yato zvakukuku. Unongochipotasire kuchigaro chiti ndakajiswa. Kujiswa kwacho ndikupi usingabvuma utuma ne. Ndakambokutuma ukabvuma. Chicho unoita chinoratidza chingwa kuchei chacho notatsa spoon. Ai wow chibvira apa. Unongochingozviwa kujiswa kwacho kuriko. Ndozvinoita munhu akajiswa izvozvo. Haisi kudya. Kasika utarise muoven sha. Wakandivisa iyo. Ndozvinoita munhu akajiswa izvozvo kwete zvangodya. Asi zvatsukirira. Zvatsukirira. Udzima ndipushiro table ifuti iende paposition. Uye zopedzisa usuka. Ndatoneta. Pedza kwangosara maplates mashoma asi one poto nekapu. Ukapisa poto futi kunetsana. Itose munhu akajiswa sha. Asi ndambojiswa inini ndambota. Unozviti ndakakujisa iwe. Ndizvozvo ita. Usanyepedzera kudzungaira. Dzima oven. Ngopedza kutsuka sha. Chidzima oven. Chopedza usuka. Good boy. Ndozvinoita mwana akajiswa ndiko. Ukapedza iwe ndibereke. Daidzira panhu wakazvinza panzano. Zvine basa rei. Wakajiswa sha. Ukasika ndibereke tani.